Kulend wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho Namakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulion TV apo patinokupa updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. Nasi ndiri kuuya panapa ndine good news because zvinhu zviri kunakidza. Ukaona vakuru ava kutanga kutaura pane zvakawanda zvine zvakuda kuitika. The reason why ndichinyanya kukomenda kuona kuti vakuru ava kutaura last time makambozitanga kudzirova nyaya idzi pavanga vaenda kuma heroes kwaitwa maheroes ndokwaitangera nyaya idzodzi kwavaisvika vobva ngoti turu vongorova nyaya idzodzi ndopete vataona makareka akasiyana siyana the likes of ana comrade Geza the late and ana comrade Nyoka yemabhuno vachibudikira vakutanga kuti asi kupusha revolution but this time around ndiri kuona kuti zvinhu zviya zvachinja because pane zviri kundivexa manje because ndiri kuona kuti zvinhu zvine zvitauro zvinenge zvichiverengwa paspeech manje ndo chinhu wani chete chiri kundiconfuse but zvimwe zvese aiwa bo zvimwe zvese bo zvekuti but pakuti zvinhu zvine zvitaka kuverengwa paspeech zviri kundiconfuse but now ndoda kuti muone mega zviri kuitika panapa nezvinhu zviri kutaurwa panapa nemukuru so that tobva tazoona pamwe dzimwe nguva inini ndinenge ndichikurumidza kumhanyisa pfungwa toda kuti imimi mukaona munokwanisa kuziva zvazviri kuedza kutaurwa panapa. These comrades and masses died. For what did they have to endure such painful and humiliating deaths? These are the questions that we must pose and ask ourselves. The answer is they were fighting for two main fundamental principles. One, our land, Sabbath, Ivu, Radakatikai. Number two, the right to vote removing unqualified franchise, which had been put by Ian Smith and his succeeding regimes, that only a few would be able to vote and select their leader. But hazvisi kuperera ipapo muri Zimbabwe because nyaya iyi kaikuona yakutaurwa mataurirwo aya pane vanenge vakajegera kuda kumirira kuita se kupindura ipapo zvinhu zviri kutaurwa. Ndiri kunzwa Temba Mudisco ari kupindura nyaya yacho ari kuti zvoni the 21st ZANU-PF annual conference took place in October 2024 at the ZITF grounds in Bulawayo. One of the major resolutions passed was to extend the president's term of office from 2028 to 2030. Everyone was there and no objections were raised. Following that, 22 ZANU-PF National People's Conference convened in Mutare in October 2025, where the same 23rd agenda was anonymously endorsed again. Second chance and no objections were raised despite this being a platform meant for democratic dissent. The objective was always to allow for alternative views to be presented, ensuring that the final agreement represented a building resolution for the one entire party. Due to the lack of dissent, the decision to draft a bill in support of the objective became binding for all party members. Yet the party acted swiftly after the Bulawayo conference to kickstart the amendment process. It could have alleviated much of the intentional discontent. However, that resolution still stands firm today. It becomes not just problematic but divisive and destabilizing for a war party when individuals try to mount contents against resolutions which have passed through two big conferences. Reports that the vice president was constantly opposing such party resolutions during Politburo meeting despite having opportunities to voice any disagreement in Bulawayo and Mutare. This scenario raises concern about cultivating a culture within the party that allows for open challenges to the leadership of an elected figure.
it's a dangerous trend which he wouldn't accept when he assures office himself. During Mugabe's tenure, there was no one center of power and dissent like we see would not have been tolerated. Figures like Kasukwere, Chipanga, and Professor Moyo recognized this and remained loyal until the end. It's recommendable how the party is now moving towards eliminating the titles of first and second vice president as they have contributed to toxic succession's ambitions. It is evident that some elements within the party are not adhering to the resolutions and instead are pursuing their own functional interests. By rejecting the principle of the one center of party, they are undermining party solidarity, because the resolution for 2030 is a collective decision of the party, not merely the wish of ED. The blatant disregard for the party decision signals a need for reshuffling within the Politburo and Central Committee. The conference is revealed that party members feel secure with ED's leadership, yet it is the ambitious individuals within the Politburo and Central Committee who needs to be addressed as they are nursing functional ideas. After all, it is pointless to remain within a party whose resolutions one holds in disdain. Even those of us outside the party can appreciate the paramount importance of party resolutions, which rightfully suspend personal sentiments of ambitions. The intricate allure of party membership lies in the duality of reaping its rewards when they resonate with one's belief, while simultaneously bearing the burden of resolution in stark contrast to one's convictions. Such is the pragmatic reality of party affiliations. Otherwise, one might as well embrace the life of an independent and revel in unfiltered freedom. Nevertheless, a silent issue within the ZANU-PF today is presence of individuals who have entered the fold primarily for personal gain, exhibition a regrettable lack of discipline. To foster true progress, it is prudent to advocate for the elevation of younger individuals who embody authentic party ideas and discipline into position of influence. Many have been there for years supporting the party from behind. That's Temba Pimulisko for you. Arkubudo arkunetsana nema VP bozi yake ndekunetsa nema VP arikuti ma position iwayo it's better kuti atoita se agare abviswa because zvinonetsa vanenge vachida kuti azvimaningini bai amana handisikuziva hangu inini aya madhiri ekuningini ko inini hangu ndoziziva kuti zvine pamuromo but sekutaura kwandiri kuzviita these days ndiri kuti chi handisi kuda kunyanya kupedza nguva dzevanhu. Kune vanhu vakawanda vane mabetter ideas, vamwe vari kuti takajambwa vataurwa nyaya dzedziya, saka give us time, give us opportunity tikwanise kuti titaurawo something chatinenge tichifila. The platform is here, feel free, igarai mangobatika mungotiudzawo kuti mimi muri kutiwo kudini nyaya dzacho dzese dziri kuitaura, but imimi handiti mukuru mamunzwa ataura matauriro anga achiita, rega timirire tisonzwa kuti imimi munoti kudi pane zvinhu zvese zvinenge zvikutaurika. Don't worry about the flyer that is showing on your screen, the flyer that is popping on your screen. Company knows education research, register mamwe ma companies. So if you want to register a company ovovurwa FNB business account in South Africa, contact Mr. Owen pane number dzavo dzichange dzichipopa pa screen. Vanokuitira uri kwauri vari kwavari, even if you are outside South Africa wane chance yekuti unokwanisa kuita math dzekuti uvhurirwe company yako mu South Africa ne education research.